Zimbabwe, awa zvanzi kubuda kuti Fadzai Mahere, Fadzai Mahere akajamuka. Fadzai Mahere atori change champion asikatombodizina basa, akutoda ma new leaders ari legitimate chayo chayo. Nekuti pane mashoko anotaura pana pachitsoma Obert Mpofu. Awa pane mashoko akataura aiwa achicongratulate chairman veANC vekusouth Africa asi iye ano achitora mashoko ekuti aiwa zvamuri kuita hazvisiri zvatamboinda mashoko ataurwa naFadzai Mahere awa ndokurudzira vo subscribe like wotina on the bell icon tambochora maupdates anokupa panobva ziye news live nokuti anoyanyora achiti you fought an important war of liberation yet today over 40 years later the masses walk around in chains made by you are you proud of the nations that you have built since attaining independence look at the cholera hunger mass poverty corruption broken sewer infrastructure dilapidated infrastructure potholed roads and limping basic services was this the dream we need new leaders sari kuya pana bachudza Obert Mpofu achiti ndo dream yamaida here muchi atina independence muchitanga kutonga pamukwana independence muna 1980 aya mashoko afadzai Mahere awe achinyora aya muri Zimbabwe ari kuadvocata for new leaders tudze mafungiro enyu munotudi pamusoro pemashoko afadzai Mahere aiwa ine mucomment section medu musangano subscribe like notina on the bell icon tambochera maupdates andokupa panobva ziye news live